mumastreets esocial media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndauya nenyaya yaFidzo handiti nyaya yaBraFidzo yandoda kuti munge muri munongozvinzwirawo zvikuru muzvionera ayo ndindiri kuitaura kuita sendine kavidhio aiwa ndakavidhio ndongori nemufananidzo chete handiti so chiteerera kana uri mumwe wanhu usati wasubscribe paSane TV kana uchiripo kuti udi usubscribe wotena on your notification bell kuitira pega pega patinouploada mavideos you will be notified ndichitoti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Pane mwanasikana uyo ari kunzi mwana wa it is alleged kuti mwana uyu mwana wa Philip Chiangwa anonzi Michelle Chiangwa. So musikana uyu anenge in fact ane urwere hwaainawo hwaakabva endawo papage paInstagram account pake akabva anonyorawo mashoko ekuti ari kutsvagawo help, ari kudawo rubatsiro rwemari yekuti akwanise kunge ari anoenda kunorapwa. But vamwe vanhu vari kuti hazvina kunaka handiti vamwe vanhu havasi kuzvigamuchira nenyaya yekuti handi mwana waChiangwa ndiani asingaziva kuti Fidzo impinga ane bhegi handiti sematauriro anoita kuti ane bhegi angazotadza here kungopa mwana 7,000 pounds yekuti anorapwa mwana wake kuti anorapwa. Ameno azukuru kuti munozviona sei kuti mwana wembinga akuenda papublic achinoti ndiitirewo mudeme but mbinga yachona iripo. Zvinogona here kuratidza kuti zvoni ukama hwake nababa wake pane zvisina kumira zvakanaka kana kuti maallegation chete kungofanana kwezita adavasa asi baba asi mwana waPhilip Chiangwa because aimi mwana wako chaiye hadzitombosweredza buda pasocial media handiti nyaya dzakadai hadzitombobude pasocial media. Kana ari mwana wake zvinoratidza kuti pane zviri kuitika. Ameno munochionawo sei chivazukuru kuti mwana wembinga it is alleged kuti kuenda papublic akuenda pasocial media kunokumbira rubatsiro rwekuti ange ari anorapiswa. From Uncle Sane, the only Zimbabwean uncle, ngataura nei kumacomments ndichiti much love.